Tinokugamuchirai kuHidden Confessions and Secrets Zimbabwe. Pano ndipo panobuda chokwadi chakavigwa. Ngatipindei munyaya yanhasi. Zvandiri kuda kutaura ndisati ndakambotaurira munhu, uye zvinhu zvinondidya mwoyo zuva nezuva. Handizivi kuti ndoita sei, kutouya pano kuda kutobatsirwawo kuti ndingaitewo sei. Ndiri musikana ane makore 20. We used to go to church as a family every Sunday. Baba vangu, amai vangu and my little sister. Chechi iyi ichechi hombe inozivikanwa nevanhu vakawanda muHarare. Prophet wedu aiva munhu anoremekedzwa nemunhu wese. Aiparidza zvinobata moyo yevanhu yese muchechi. Vanhu vaichema nekudonha kana akatanga kunamata. Achiprofita mazita nenyaya dzevanhu pamberi pechechi yese. Baba vangu vanomurespect, so prophet vakatanga kuuya kumba kwedu zvefellowship nezvecounseling. Vakapedzisira vatova family friend. Vaitouya votogara vachiita nyaya namama vangu nababa vangu. Amai vangu vakatanga kuchinja. Vakange vava kufara too much kana prophet varipo. Vakange vave kuseka zvese zvinenge zvataurwa naprofeti. Prophet vakange vave kunyanya kuuya kumba kana baba vangu vari kubasa. Ini ndakafunga kuti maybe I'm overthinking things or maybe ndiri kupenga, but deep down ndaiziva kuti something wasn't right. Then one day I saw it. Baba vangu vakange vaenda kubasa vachiti vachanonoka kudzoka nekuti vaive nelate meeting. So taive kumba with my mom tiri two chete. My little sister akanga aenda kuchikoro. So ndakabuda nefriend yangu ndichimuperekedza kumba kwavo. Mama vangu vaiziva kuti ndichanonoka kudzoka nekuti ndikabuda neshamwari yangu ndainonoka kudzoka. But musi iwoyo ndakakanganwa foni yangu kumba, so handina kugara nguva yakareba kumba kweshamwari yangu. Ndikadzokera kumba. Pandakasvika pamba pakanyarara, ndakangofunga kuti mama vangu vari mubedroom avo vachiverenga Bible nekuti ndizvo zvavaifarira kuita kana vari vega. So ndakabva ndangoenda ndikanopinda mubedroom avo. Handina kunoka since ndaifunga kuti vaive vari vega. Pandakapinda ndakaona vasina kupfeka, prophet wekuchechi kwedu ari pamusoro pavo. Ndakarohwa nehana ndikangobuda ndikavhara door. Ndakanzwa muviri wangu wose kumerera. Ndakaenda kuroom kwedu ndikatanga kuchema. I was so confused. Ndakange ndisingazive kuti ndiite sei. Mama vangu vakazouya vakandikumbira kuti ndisaudze baba vangu, vakanditi pane zvavasingatauri. Vakati prophet ari kuvabatsira spiritually and baba vangu havazvinzwisisi. Ndakatanga kuzvibvunza kuti kubatsira kupi kwakadaro, kubatsira nechihure here. Baba vangu kusvika nanhasi havazvizive. Vanototaura naprofeti as if everything is fine. Ndinozvibvunza kuti Mwari anoziva here kunyepa kwemaprofets. Chokwadi chiri papi kana maprofets achitungamirira vanhu ivo vachivata nevakadzi vevanhu. I don't know what hurts more, kukanganisirwa nemunhu waunotenda kwaari, o kuona amai vako vachiita chitadzo chakadaro, kana kuona baba vako vachiremekedza munhu ari kuvata nemukadzi wavo. Ndakachengeta secret yakakura kundidarika. Ndinotya kuti ndikataura chokwadi ndingaparadze marriage yevabereki vangu, but I don't know how long I can keep this inside. Pese pandinoona prophet ndinonzwa moyo wangu kurwadza. Zvakavanzika zvabuda pachena, asi chokwadi chinoramba chichibuda zuva nezuva. Tiri pamwe chete paHidden Confessions and Secrets Zimbabwe. Subscribe izvezvi ugare wakagadzirira nyaya inotevera. Ndatenda. Musakanganwe kulaika, mokomentawo zvamunofunga pamusoro penyaya iyi. Mubatsirewo mwanasikana. Tobatana zvekare muchikamu chinotevera.